kuti Madrid yako inojigiwa. Takakuudza. Una timu yangu iyi. Inda ukitafanika uri kufara so man. Inda ukitafanika uri kufara. Ndikufara. Uri kuenjoy yenye ndichinyoporewa timu yako inyoporewa hapa. Wakutaura kachirudzi chekwako manje. Wautaura nekuti kudyiwa hapa. Bati kudala ini ndataura kuti panapa hapana munhu anosupporta imwe timu panapa. Munhu wese anosupporta Madrid panapa. Aiwa kusumarawi kunokwa. Yeye! Akusumarawi kunokwa. Ndinokubhurauza nambama izozvi wazo. Ndinokubhurauza izozvi wazo. Agoesa. Unokwiza BP yangu manje hapa. Unokwiza BP yangu manje. Mazona. Iwe, ndinokubhurauza wazo. Ndinokubhurauza wazo. Agoesa. Iwe, uza kundishainira papa pangu panapa. Ndini murume. Ndakakuza tisapota Real Madrid. Unofana kuchira ndosapota timu yandoda kwete yako iwe. Hautaure zisina basa mani iwe. Akusumarawi. Iwe. Amtaura chirudzi chekumarawi ndosapota timu yandoda iyo yangu. Bini yangu mani. Yagoesa ona. Hapana chauri kutaura hapa mani inoidzima TV yacho na chiti inoidzima TV yangu ndinda katenga TV mani pamba pangu parama. Inoidzima panapa. Waita rake kuti nini ndataza kuitakura TV. Atione TV yacho. Unofara chii cha unofara. Ukufara chii cha kufara. Ukufara timu yangu chinyoporewa hapa. Alo marawi so. Ngazi kana usingari kunoriwa ka auite za kuzimbabwe za unoita vanhu wa kuzimbabwe panapa. Kundizo. Ndinokuvara namba amai izvezvo. Amba yaunobika hapa. Gara naona sura kunyika. Gara nobika izvezvo. Gara muna sura kunyika kwa. Ndinokuvara namba amai. Mwa. Ewana utambazia wane kwa jijiwe yo. Wana tusekeza mwenye na masisa.